Mambo Duterere was attacked nematsotsi kusora nezuro uye vakachekwa nebanga chigumwe zvichiratidza kuti varume ava vaitoda kutocheka iri huro dei vasina kuvhika tichitaura zviri zvimwe vakatorerwa mafoni ese uye vakakuvara. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vaiti nyati ari kunyepa kuti akavhiringwa nevakomana munzira. Aiwa guys, here is the confirmation kuti zvinhu izvi zvinotoitika. Kune vaya vaiti zvakare nyati ainyepa iye akarohwa kuchibhishu kuMambo Duterere havaka varohwa here vari kuchibhishu. Pamwe pacho tinofanira kungobhilivha zvatinenge tichiudzwa nemunhu chero aine history yekumbotinyepera kumasure. So Mambo Duterere vati ivo, be very careful kunze. I was attacked in Matsotsi the day before yesterday. Maintain distance and be cautious when talking to strangers, no matter calm or harmless they appear. Vanokurova off guard. And vari kutoda kuuraya. Imagine ronda iro aitoda huro. Thank God I'm alive. But my reports andakasvika ariko kupolisi. Musafambe mega zuva ranyura. Never mind picture quality. Vakatora mafoni ese. Ndangoti chakakosha kusvika kwe awareness kwa muri. So the picture de iro rataisa pa frame 3 rikuratidza munhu akasonwa. Masentiments emanetizens ari kuti ngwarai mbavha dzakabva paJoza nyika haisina kumira mushe. Ndo vapedza vanhu paJoza ivo vanabhudhi vedu ava. Nigeria riuraya rinokubira wakagara padheni. Mazimba ndivo vanoponda. Ndofunga ivava vabva kunyika yavaitambisa mapanga namazuru ndo vaita kuti zvinhu zvidaro. Musakangamwe, there were 120,000 people that were repatriated vachidzokera kuZimbabwe. Vanokwanisa kuva vari ivo vemabhazi emahara ava. But guys, this is actually unfair to say vanhu vakadzokera kumusha ndo vari kuita macrime aya. Chikurubhi chakangozara, maprison akawanda akangozara, vana animals zvitsva havana kana history yekuenda kuSouth Africa. So it is actually unfair to say vanhu vari kubva kuSouth Africa ndo vari kuincrease crime rate. According to zviri kutaurwa naMambo Duterere, vari kuti kupolisi kune macases akawanda evanhu vari kuita zverobhari izvi vachirova vanhu mudzinzira umu. Saka problem iripo ndekuti havana kutipa time frame yekuziva kuti zvinhu zvakatanga mabhazi mahara aenda here kana kuti it was actually before that. Vamwe vari kuti musachinyepere vanhu vakabva kuJoza. Ko munokangamwa maarmed robber vakaburitswa mumajere napresident venyu here? Havasi vanhu veamnesty here? Vamwe vacho vakangonzi ngavaburitswe nekuti majere azara. Vakate makosti vanogona kuva vari ivo vakutekawo advantage yekuti pane vanhu vabva kuJoburg. Ko kana arohwa namafans ake kuti sei asiri kuburitsa album nyowani zvaiitika kare, akanganwa kakuti rilisira maalbum kubva zvaakapiwa 50 mari nasewiki nehu ndokupiwa nemota dzinodhura ndokudzokerana nemudzimai wake ndokutanga honeymoon. Kukangamwa kuti mafans ari kuda music. Vanogona kuva varivo vangodecide kuti Mambo Dutsika nzeve dzedu dzine nzara. Vamwe vari kuti guys musakangamwa kuti Mambo Duterere vane nyaya dzakawandisa. Recently pane speculations or allegations akabuda ehondo dzavo dzekumadrugs kuti mukomana anopa vapfana kuHopley kuStonebridge Masimbi Glenora. Vanokwanisa kuva vari ivo kavakadecide kutora hondo dzavo vakauya nadzo ikoko vachibva vamudhedha nebanga. Iko zvino akuda kuti tese tipiwe warning yekuti kune vanhu vari kuuraya vanhu. Aiwa, iye achikangamwa mabasa ake anoita. Athoti muZimbabwe mune mapurisa akawandisa. Ini vanoswera vachiite kumakempu and they supposed to patrol all the time. Vanozongoburiswa kwanzi kune demo or maybe kutoshaya resources to patrol. Chii chinoitika every now and then. Morris Depo inenge ichita intake yevakomana vanenge vamanya mumastreets vaya kuratidza kuti vane vanhu vakawandisa kuMorris Depo uko. Uye vamwe vanenge vaiswa mumapolice station and all that, where are they kuti tivaone? There's no police visibility. Yes, vanogona kubata matsotsi within a short space of time, that we commend them for, but iye kuzoti hapana kana visibility sezvinoitika kune dzimwe nyika kuti tinombopota tichiona. Hatisi kuda kuona mota
dzemapurisa toziva kuti dzishoma, asi ivo mapurisa acho vakapfeka havo majombo avo vachifamba-fambawo mumastreets tichiona kuti pane police visibility, chero vaitewo patrol zuva rinoti virei paya. Zvinobatsiridzawo kuti vanhu vafile kuti vakachengeteka. Kune vaya vari kuti Nyati anofanira kukumbirwa ruregerero, kune GoFund yagadzikwa naMazepe achiti iye afunga kuti abatsirane naJoy naNyati. Ati Mazepe, ndine mwoyo wekubereka and I don't copy and paste, ndinofamba ndega and one love. Ndokumbirwa nemwoyo werudo vasingatsivi kana munhu akatadza. To all content creators, comedians and celebrities, please let's make one love for now. Anotonga ndimwari. Chinondishamisa dai Nyati aita problem achiri kutrenda sezvaaita. Handioni sekuti vanhu taizomurwisa okuramba omubatsira tinokuzivai. Here is the GoFundMe link to support Nyati nemhuri yake. Even vanhu vakuru chaivo vaitomboenda kuna Nyati zvavari kukomenta soka. Ignoring the link, you are closing your blessings. I will push this link myself till Nyati awana help. Anoda kubatsira matigemu stop kuvharidzira mwana kuti asabatsirwa. Wakatsamura kuti mazuva aitrenda akakurambira kupfeka madhoiri. Newe siya vanoda kubatsira vabatsire. Mabridge wakaenda kunotsvaga mbiri, batsirawo mwana. So Mazepe adaro ndokubva agadzira GoFund akati iye, my name is Mazepe and I'm creating this fundraiser on behalf of the Nyati family to help cover urgent medical expenses and provide support during this incredibly difficult time. Nyati was recently attacked and suffered serious injuries. He is currently receiving medical treatment and the cost of hospital care, medication and recovery is a significant financial burden on the family. We are humbly asking for your support. Every donation, no matter the amount, will help pay for hospital and medical bills, medication and ongoing treatment, recovery and rehabilitation, essential support for the family during this difficult period. Your generosity, prayers and kindness will make a meaningful difference in Nyati's recovery. If you are unable to donate, please consider sharing this fundraiser with others who may be able to help. Thank you for your compassion, support and prayers. May God bless you abundantly. Organizer Mazepe. So far per 2,000 pounds dziri kuda kuti dziraiziwe paburitswa 5 pounds chete. Just one donation yaitika so far. Kubva musi wa8, it's been 2 days now and people are saying nothing. Vakangonyarara, hapana ari kubatsirana neNyati family. Dai machingowawo tsitsi kuti yangoti simukeiwo GoFund yacho. Zvakutonyadzisa vanhu vari kublutika. Mazepe iyewo wacho organizer, munhu anofanira kublackmaila vanhu. Matigemu mwana akaramba kupfeka nemumadhoiri. Iwewe Mabridjo wakaitwa chakati, no, you don't do that. You actually ask nicely instead of blackmailing people. Vanhu vanongokublutika. Vamwe vari kuti guys, isu hatina chatiri kuda kuti tibatane naNyati. These guys are trying to be clever. They are not broke, but as usual trying kutikadza marema. How can they go broke in 2 months? They have a 500,000 car. Even if they sold it, vanoipedza mari yacho neiko content, grocery and clothes shop, huku busy flying overseas more than once. Imi moziva 3 plane tickets as my jokes, flying Harare to Joburg countless times, staying in Sandton, given a laptop by Oklahoma, but rather went for MacBook. Kupe mane iPhone 17 Pro Max, achipuwa nyahake half dozen crate yemazai. Marema yepa Facebook ipai tiwone isusu atisi kuita izvozvo. I blame his wife. When we went out in arms to help her, ndopa akataka interview kake kekuti I only trust Bawakiki. This is the outcome. Yekurarama kuprove a point. Nyati went out of his way to prove a point kuneva imuti anopema. He went into silent war na Tite, and that was the beginning of his downfall. While his Tite was planning his life budgeting, Nyati lived on impulsive reaction to counteract Tite. Tite planned and bought second-hand cars. Nyati bought virgin car. Tite holiday was planned. Nyati pressured to counter by going on holiday. He splashed money, insulted my fans. He left the original ways that drew people to him to live someone else's life. Izvo zvitozonzi kwai tirambe tichisponsor life yakadaro aiwa bodo taramba. So aya ndo ma sentiments that are out there.
vari kuti aiwa hatina godo nenyati family, but we won't kick a man when he's down. But we remember vividly posting kuti ngavatsvake mabasa. We advised them. He blocked so many of us. We were happy kunzwa kuti aiva neshopu neimba, but takazoona achikanda madhola ekuAmerica achisipakwa chaizvo zvichifaya, achitumira chigumwe chepakati kune vese vanhu vaimubatsira for getting something. Kana wakuidzwa pamusoro chirega kudadira vakakubatira ladha uchivaona sevakaposa, vakaribvisa ladha iroro madonhero ako anotyisa uya nemutsindo. Nawo munhu wese akupeta maoko haachade kubetsera. Munhu wemurume hazvide kuti ungogara uri wekupema, uchapedzisira wadyirwa mukadzi sekutamba sekuseka. Machuruti inodiwa muupenyu nekukwana. Facebook haigari ichingobhadhara ka, kwaikamuka isingabhadhari muchaita sei? GoFund hatisi kuzoita zvedu. We are all down. Beta utori nemba. Isusu tiri kumhanyisana nemachimachi neHome Affairs kuno kumikuku. Saka hapana chako chatiri kuzombokupa. So guys, and all my sentiments that are out there. And that explains why GoFund yanyati isiri kufamba. Yakangomera pa 5 pounds idzodzo dzaisiwa. Ndofunga naiye mazepe wacho. Imikani, hazvidi kudaro.